Papa kuti semu andituka usiku pamba pangu achinditi mata yako chichi zvese zvakatuka semu ndobadata vataurana akati mazuva muri kutaura sekuru muri kwawana pano iwo katudi ndikati mazuva ndiri kutaura ndakawana pamwana wa Nemberi anova Munasha achiti inini pandairara nemudzimai wako muzukuru wako airarawo kuti namainini wangu chii chinokupai kuti mukwanise kugutsa dare kuti ribvume kuti zveshuwa shuwa mwana uyu ndewa Eriko Nemberi kana kuti haasi wasidhi. Hashak TV, Nyaya Sejadziri. Hey, this is Rockford Joseph, also known as Rocky, and here I'm representing for Burning Issues, Men's Herbal Health Clinic. They have this deep cleansing kidney tea. You should try this out for all men. It's really good for the detox. Peace. Iwan Zan Simon Mabun. Ini Simon Mabun. Ini Simon Mabun. Dulu manjata orang cokwadi. Cokwadi pas na nema. Marwandi basi. Right. Pabatin wewe. Zori ni chana. Bakanzele ni moyo muswani 9 April. Aka umsifiri akawaya kuma past 10 kana 11 yesigo achitira indizo pamata pako achitsanangura ye achiti vodon yakambopinda mudare ungu continuation second year okay fine achitsanangura ye achitizwa mukadzi wako mudiki anonyengwa na sidini anove muzukuru wake. Saka ini ndikataiwa izvi zvakanaka chigaya anotsanangura pamberi penyu mambo mbowa. Right. Iwa wachwaya ni paka zako ke. Paka zako ziru. Vari kupiwa paka zababa sumukai. Muri vavi. Mungoni ngabure pano. Mukabuda ende ndede Foksam banze enda unokurukura naye uyo anane fakazi futu uya fakazi yake ndeyaramba yaasiya kumba sidi uyaye kuno baba ti anti murogu garai munonzani sta Sfelani Tupo. Alright. Ini Sfelani Tupo. Ini Sfelani Tupo. Ndinokumanchataura chokwadi. Manchataura chokwadi. Chokwadi chokwadi pasina nema. Chokwadi pasina nema. Mwari wandibatsira. Taurai tidzozwa munoziva panhau iri pakati pababa neuyu. Pamusoro changamira. Pamusoro makurukota ese. Ini baba vakandifonera musi wa 9 April. Wakati muri kumba here. Ndikataya kumba handiko. Ini ndiri village chairman. Ndobva wanditi ndine nhau yangu yaitika usiku wanhasi. Vandati ndiri mumashedhi munondiwana kupi? Mumashedhi. Ndobva vauya vanditsanangurira nhau yavo tikanzi nhau yangu iyi ndikuda kuti tiende pamba pamai vaSemu Mabhunu. Ndinotaura nhau yangu muripo muchinzwawo sachairman. Vandati hazvina kudini kuipa handi. Ndobva taenda tikashedza mai tikashedza chidini. Ndobva uya ndobva agara wavo tikataurai nhau yangu yeyi. Ndobva watanga kutsanangudza nhau yavo papa kuti Semu andituka usiku pamba pangu achinditi mata yako chichi zvese zvakatuka Semu. Ndobva ndata vataurirana vabvunza Sidini
Sidini vataura ndayo kuti Sidini wakuenzo ere nauye kuti wakanzi wewe uri kunyengana nemukadzi wangu. Sidini ndobva ati inini handina zvandoziva. Amheno sekuru kuti vari kuzvitora kupi. Semu anga akarara mukicheni mamai vake anga akatotama. Ndobva amutswa naSidini ndobva auya patati Tozi. Vabvunziwa Semu nauya makataura sekuru achibvunzwa naSidini kuti inini ndainyengwa nouyu zvakamira Semu akangoti hameno zvako. Zvapera zvakadaro amai vacho ndobva vati vabvunziwa kunzi maidzore nhau yevana venyu. Amai vacho ndobva vati inini vana havakoni vanozvimiririra nyaya dzavo. Vachitsanangudza kudaro vakabva vati Semu manheri wayo haana kutangira kupi, atangira kuno. Atomboenda kunokera muzukuru wake Sidini mumba make akudza mukadzi waSidini kuti wewe mune chikomba chiri mufurato. Ndobva azouya kumba kwake iwo amai Magunu vakanyetsana naye ndobva akazoenda kuna baba Roma. Mukuedza kutsanangura here vachairperson kuti uyu yesemwa akatomuswa naSidini. Sidini achitsanangura kuti awo ndiana ndiye witness yacho uyu ndiye akaenda kunotsura paaituka usiku wacho. Auzonani uyu aifuna mboramba aiwa yatinga agare panze nzogere kwamamuri. uyu akamuswa naSidini. Sidini achitaura kuti Semu wanditi inini ndikudana nouyu ini handizvizivi ndozvamutaura. Sidini akavamusa kuti auye patati tese. Akataura kuti uri kunouyu kuna Sidini akati kuna Semu. Sidini kuna Semu akati kudi akabvunza kuti sekuru nauya mukutaura iye kuti ndikunyengana navo vatsanangudzire kuti mukuzvibatira papi. Pamaonero enyu zvaidudzira here kuti aivhuma kuti ichokwadi zviri kutaurwa naSemu kuti iye Sidini aigara nouyu kana kuti airamba? Iye Sidini airamba. Kuzinzwa hauna kumutswa here naSidini? Ndakamutswa ndiri kumba kwamai vangu. Wakamutswa kumba kwamai vangu? Akakubvunza kuti kudi? Akati mazuva muri kutaura sekuru muri kuawana papi? Iwe ukati kudi? Ndikati mazuva ndiri kutaura ndakawana pamwana waNemberi anova Munasha achiti inini pandairara nemudzimai wako muzukuru wako airarawo kuti namainini vangu. Right. Musuye iwo hauna kumbotaura kuti wakati iwe Sidini akandiudza kuti inini ari kudanana nemukadzi wako. Tikakusumudza iwewe tikati enda unomira pamberi paamai avo uvakohoneri, ukasumuka ukanomira pamberi pavapo vakagarapo vakabata mwana wako ukavati amai inini ndiri kudana naSidini. Iwewe hongu handisukungana napo changa ko zvino Sidini kana akasukoti iwewe uri kuzviwana kuti zvaidudzira kuti iwewe waimunyepera ende uri kumupomera mhosva yekuti akudanana nemukadzi uyu. Iwewe handiri papo changa mere ndiyo mhosva nei warega kuuya naye nhasi Sidini waziva kuti Sidini anosvika kukuhonera semakuhonerero aakakuita pamberi pavillage chairperson weuyu. Zvakanaka baba ndazvinzwa zvamatsanangura. Imimi makazoita sei savillage chairperson? Inini handina chandakaita nokuti baba vakati ina handisi kumhaka yangu. Ndikuda kuti nehasha dzandinadzo ndisanoite noise pamba pevanhu kana muripo munogona kuzonditsiurapo. Nega. Right. Kura kuti uchapupu hwenyu mapa uchapupu hunoenderana nezvamakaudzwa kwete zvamakazwa zvichitaurwa nouyu. Handiti maita zvakanaka. Ndishedzere munhu wemi enda zvino. Nemberi Eriko. Namakuru mangani Eriko? 54. Zvakanaka. Sara ine munzani changambiri?
conference kadungure simudzero korwenyu rwerudyi mutini conference kadungure ndinobvuma ndichataura chokwadi chokwadi choga ndipasina nhema mwari vandibatsire zvakanaka. Makore mangani? Ava vaugere navo padhuze navaziva next door wenyu kousho muzukuru wenyu ukama hwenyu imimi nemudzidzi wenyu ndohwenyu ndohwekuti muri vavakidzani vanotamba nemwana wenyu munotamba nemwana wavo asi uyu muzukuru wenyu mwana wani akarura mwana wehanzo dzebaba vangu. Mwana waatete zvakanaka. Titaurei tinzwe zvamunoziva panhau iri pakati pevanhu vaviri pamusoro imama pamusoro yevedare vese. Ndakati ndakarara ini kuma 11 mukomana wayo akauya nerodi. Mukomana wekuiti domestic semo akauya nerodi aiva akadhakwa. Ini ndakarara mumba ndasanda ndokotsirawo ndichiona mavhidhiyo nadzimai vangu. Mukomana wayo akasvika pastendi yake akatanga kupopota akatukirira baba ava. Ini ndakangorwadzwa nekutuka kwaiita mukomana. Ndikati ini rega nditsure muzukuru wangu. Ndakadzima foni yangu ndakamuka ndakaenda ndakapfeka shoti ndikasvika kuti semu chii chiri kunetsa muzukuru. Akati sekuru aiva handisi kutaura nemi ende handisi kunetsana nemi. Inini nauita kuti ndituke kudai so ine kuti munashe nemberi anyangana nemudzimai wangu Sidi Mabhunu wake ainyangana naamai nemberi vadiki zvokuti mwana ana amai nemberi asi waane mberi ndowasidi. Ndakamuti iwe semu muzukuru mashoko ayo unozimamirira here? Akati ndinomamirira. Naita zvakanaka. Unobvuma here kuti vakauya pauri uchituka usiku? Ndakakutaura navo asi pandira vana kuuya. Wakataura navo? Ivo ari kunze kumba kwavo padhuze nepadhuze. Ndandiri kumba kwangu. Manheru? Manheru. Zvakanaka. Ndoda kukukumbira kanguva kadiki zvakuti ungopa mibvunzo miviri chete chete handisi kuda yakawanda. Yauri kufungidza kuti ndoda kuvabvunza wabvunza kunzi vasekuru wako. Mibvunzo miviri chete chete directa mubvunzo wako kuna asekuru wako. Asekuru pamusoro yeichangamira. Ini mubvunzo wandida kubvunza kuna asekuru vangu. Bvunza kuna asekuru wako. Asekuru vangu mubvunzo wandida kubvunza kwamuri semanzwira makaita kuti ndaituka vanemberi. Pakufambidzana kwaita mwana wanemberi nemudzimai wangu. Imimi wasekuru muri maitofambidzana nemwana wanemberi. Pamwe pachona ndichitosangana nemi muine mudzimai wangu muchibva kunotsvaka uswa ndatuma mudzimai wangu. Pamwe pachona ndichitosangana nemi muri pamba pangu mudzimai wangu ndaenda kunokanzeriwa nevabereki kumba ndidzokedzana nemudzimai wangu. Asi ndaiwana vasekuru vari mukati menhau dzemudzimai wangu dzinova dzatiri kutaura nhasi unoyo pamazosvika kuti ndazotuka baba. Asi chiitikwa chese ichi vari kuziva kuti vaifambidzana mwana wanemberi. Ndatibvunza handizambukipa nhoro. Asekuru pamaifambidzana nemudzimai wangu neshamwari yenyu ndopamazondisvitsa here pakuti ndakazotuka baba ava. Iye mwana wababa ava ari akauya achitaura mazwi akafanana nekuti iye aidanana nemudzimai wangu muzukuru wangu achidanana nemudzimai wavo. Ndizvo here vasekuru? Pamusoro imamo pindura handisi kuziva kuti paari kuti pamaifambidzana nemudzimai wangu kuti pamaifambidzana nemudzimai wangu inini namunashe nemberi inini namunashe nemberi titutesi taifambidzana nemudzimai wako here. Aiwa, ipapo shamwari yenyu ndoyaifambidzana nemudzimai wangu. Asi paifambidzana nemudzimai wangu imimi sekuru maiwanika muri mese neshamwari yenyu. Kubva kana kwana vatezvara vangu chaiko mutoziva kuti maitofambira mudzimai wangu. Zvakanaka. Mubvunzo wekutanga chipa muchipiro upedzi.
wechipiri ndokuti wasekumuziva here pana kanogadziriswa vati zvaivangu ndichinzi hamugonere kusunduruka nemudzimai wako munzvimbo mamuri. Ndakasunduruka nemudzimai wangu ndikaenda naye kumba kwaHarare. Pasina kupera mazuva 2-3 ndakakuonai masvika kumba kwangu. Muri kupokana nazvo here vasekuru? Ndinopokana nazvo, handizvizivi. Nyaya dzako pawaita nyaya dzako kune kana wandera wakandishedza kana zuva rawakandiudza nyaya dzako hapana. Zvakanaka. Wanzwa mhinduro dzavapaka? Ndabanzwa. Inimo chimubvunzaiwo mubvunzo mbiri yenyuwo iri mumusoro menyu yakaringana nekuti isingaedze kunge inoda kugunzira kune zvaataura yenyuwo pachezvenyimimi pamaonero nemanzwiro amakaita achituka usiku zvikakuitai kuti mumire kuona vhidhiyo ina adzimai venyu mubude mumba menyu makapfeka kashoti kana kuti kabudura kuenda kunotsiura ndikuda mibvunzo miviri chete. Mambo vari kumhanya. Dai muzukuru pandakauya ndichitisiye munyarara mashoko okutaura ndakauya ndakabate handina chandamboona kuti mama akabata mambo ndandisipo padhuze nemi chaipa ndambobvira taseberana padhuze. Famba futi. Ndakakona ndakaenda notora live kumba kwangu wakamira patoilet ndakuti muzukuru unoziviwa mukinyadzisa tukirese yaurikuita kusakasira mai ako nongoti wabatanidza kuti watuka apa netukire yaurikuita hazvikodzere kunge unge uchituka ndakamira newe ukata sekunda zvinzi ukadzokera kumba ukadzokera pamba pako ndonguva yawakanyarara ukunyepera ipapo mundinyepera nokuti vasekuru makabvunza nezvo ndakaudzira kuti munashe ndiye abuda mutereti mangu ndiye atondimisa akatanga kunditsanangura aiti semu ndati uzive pawakaendesa nyaya dzako kwamama dzisati dzatongwa kuti uzive kuti ndindadanana nemudzimai wako muzukuru wako aidanana nemudzimai wababa wangu mwana wamainini wangu. Ndikati kutaura kupopota kwananda kuti taenda ndakatondinyaradza usapopote ndinatsokusanangura nemonemo. Zvakanaka. Zvakanaka. Wazvibudisa zvakanaka ndichida manje. Kupopota kwaita ikoko. Usiku ihwo. Tiri vaviri nemwana wangu. Uri kumba wakatarisana nababa. Isusu tiri kutarisa chimiro ndambotaura muno ndichiedza kukupai rudzidziso rwekuti tinotarisa mukati medanho tinotarisa tsika nemagariro edu. Tsika nemagariro haaite kuti titarisire mwana womuZimbabwe mudunhu ramambo Makopere Shangure kuti abude usiku vanhu vese vazorora. Pachirungu anotsanangura kuti there is no rest better than bed rest. Apanzwisa? Vanhu vese vazorora, iwe ndipo wakasumuka iwe uchitaura uchitukirira baba. Baba akati kudii? Pamata pako. Warinzwa izwi. Ini ndaramba kutaura hazvina kuda kuti handakurinzwa. Handisi kuda kujaidza rurimi rwangu kutaura izwiwo. Izwiro Wakataura iwewe. 1, 2. Uyu ndizvo zvakamukonzeresa. Ndo zvakamukonzeresa kuti abude mumba make auye kuzokutsunga nekuti akanga anzwa kuti mazuva okutaura iwo haana kukodzera kuti ataurwe pamberi pevanhu mutsika dzedu nemagariro. Uye ataurwe zvakare vabereki vanyarikani varipo. Vamwe vane varoora vavo, vamwe vane vakwasha, vamwe vane nambuya vavo, ivo ndipo kutaura mazuva. Ndo zvakamukonzera kubuda mumba kwako. Ndisekuru wako. Asi kuti haisi hama yako, ndisekuru wako aedza kuuya kuzovaka hunhu kana kusonenedza hunhu hwaakaona hwaparuka pauri iwewe. Kechitatu, chikonzero nei watadza kuuya naSidney. Wazviziva chaizvo izvei kuti Sidney achayo kukonhera muno kuti handina kumbobva ndawanika rimwe remazuva ndichikonzana nomukadzi wababa ava vane mberi ava. Uye handinai rimwe zai rakabuda mukati mechiuno changu ringanoumba munhu mukati medumbu romukadzi waane mberi ava. Sekureva kwako iwe uchiti mukadzi waane mberi mwana wava naye haasi wavo ndiwaSidney. Izvozvo nokushaya kuya neuchapupu hwako zvinodudzira pachena kuti pane chawaziva kuti chichaitika ichi. Vachenjeri vanoti ukaona mvura yabvunduka haikona kuisa kunhu. Nokuti haisi hove chete inobvundura mvura kana ngwena inodini kuti
saka wakaziva ndikaisa gumbu ndogona kusawa ndechinaka saka izitani Simon Mabunu. Simon Mabunu. Iwe uri kuwanikwa uine mhosva yekutuka Ndikupanga changa. Uchiri kuiramba? Aiwa ndaitambira nematsananguriro ari kuti. Wabvuma? Wangu changa. Mabunu. Mabunu. Simon Mabunu. Simon. Ndotobata lipi? Simon Mabunu ndori pachitupa. Saka pa ndechida zita rechokwadi rimwe chete roga muno ukatipa yakasiyana neengano mustreet atini Simon Mabunu chinamba zechitupa 63 4 47 59 0 J27 wawanikwa une mhosva yekutuka eriko nemberi ndizvo yo account number 1 pa account number 2 pane yehupombwe uri kuti chii mukadzi ainyengwa ari kupi ngavauye vashedzei takadainza chakada wacho ainza eienda navo ndiani murume wacho ainza ari kuenda navo Sidini ari kupi Sidini asara kumba mangono mkuri ya Simon unonzani zita ani Constance taurisai Constance Zigonyo une makore mangani 28 wakarorwa nani na mhosva iri kutaurwa pakati penyu pako iwewe murume wako ndeuya ko uyu murume uyu unomuziva ndiani una ukama naye auna ukama naye ndamberi prosecutor zvakanaka amai chatiri kutsvaga panapa ndechikuti imimi uyu akakukohonerai musuya achiti mwana wamuinai uyu ndewa Sidini ndozvo imimi munoti kudii pamazwi akataura pakuti imimi mwana wamuinai ndewa Sidini chii chinokupai kuti mukwanise kugutsa dare kuti vibvume kuti zveshuwa mwana uyu ndewa Eriko Nemberi kana kuti haasi waSidini. Hey, this is Rockford Joseph, also known as Rocky, and here I'm representing for Burning Issues, Men's Herbal Health Clinic. They have this deep cleansing kidney tea
You should try this out for all men. It's really good for the detox. Peace. Iwewe tika mambo wakakupa mkano kuti uende nemwana uyu kunotariswa ropa rake kuti ruonekwe kuti ndera nemberi here kana ndera sidini, unozvibvuma? Handikwanise changamire. Hauzvikwanisi naika. Saka nhasi unoti kudini nezuro musuye wakavatsanangurira kuti imi munodana nasidini, nhasi uri kuva notaura kuti kudini? Nhasi kutaura kwandinako ndekuti unza kwandakaita nyaya yayepiri kuti kwandakaunza nyaya yangu changamire papasina zvezvaitaurira. Handisi kutaura yawakaunza, ndiri kutaura yakaunzwa naErika. Ndati musuye wakasumuka iwe, anditi wakasumuka ukaenda ukanomira pamberi pavavo ukataura kuti amai imi munodana nasidini. Saka ndiri kuti nhasi uno unoti kudii, nokuti takakutoenda unoenda witness yako wanokuya nayo. Nhasi unoti kudii pamberi pamai Eriko avo maererano nokudanana kwavo nasidini, zvichibudikidza nokuti chairperson wako atsanangura kuti sidini akauya kuzokubvunza kuti zvamuri kutaura kuti ndiri kudana nevavo muri kuzvitora kupi, zvichimidzira kuti aizvirapa. Nhasi uno unoti kudii pavana changamire pamusoro panhau iyi mamire yakaita changamire kuinza kwamurika rubatsiro naizvozvaungwa kuno kudare nekuti iwe hausiri wakaunza, yakaunzwa nouyu. Tati iwe unoti kudii pavari nhasi? nditonzwa kwavari semaunzire avakaita kuno kuti ndingaita sei. Zvakanaka. Ungabvume here tingawirirane here semawirirane atakaita sombe rakapera? Ngatiwirirane changamire. Tiwirirane chienda pamberi pavo kuti ndiregerere yamo. Amai ndikukumbira uregero ndiregerere. Enda Amai ndikukumbira uregero ndiregerere. Ruregerero taura mazwi akataura. Uregero ndikukumbira kuti mukunyengana nemuzukuru wamwana wasikisi. Wakati chi? Ndakati vari kunyengana nemuzukuru wamwana wasikisi. Waichitora kupi? Ine mwana wanemberi anowamunasha nemberi. Saka waiterera makuwa? Ndiye munhu agara akatotorawo mudzimai wangu, saka aizvitaura kwandiri kuti ndione mamiri azvakaita mafambiro avaita nemuchangamire. Saka waona kuti iwewe wakafara mhosva yekuenda manje imba uyu ainge akatema mukadzi uyu mukadzi uyu akatemawo murume uyu aikonzera mhirizhonga ndiani? Mhirizhonga aizowanika iri pandiri kuita nekumwana wanemberi, nekuti ndiye akatondimisa ari pamba pamuchangamire anambobvira ndaenda kumba kwawo. Saka iwewe une mhosva, chitaura wega kuti ndine mhosva yekuda kuparadza imba. Taura. Ine mhosva yekuda kuparadza imba yanemberi. Ndakateerera makuwa. Ndakateerera makuwa. Yachibva kunani? Achibva kuna munasha nemberi. Saka unoti chii zvawapinda mumhosva iwe? Ndotonzwa kwamuri changamire kuti mungandiredzidzirawo sei panhau yakafanira. Ndaitotsvaga mubatsiro ndizone kufamba. Chigarapo chienda nokumbira regerero kumurume wemunhu wakanyepera. Zuru iri ndinokumbira regerero pa ombera semurume pfugama utoombera. Zvakanaka semu. Vanemberi unoziva kuti po unonzi chii? Zurui. Zurui. Chifamba wakadaro chii? Zurui ndinokumbira regerero pamhosva yandakatadzira yekuti mudzimai wenyandana nemuzukuru wangu. Mazvinzwa mamuregerera here kana kuti kwete? Nokuti handisi kuda kuti kana taitaura muno mozoenda munotanga kurovana panzara. Chandatonga muno chinhu chinoperera muno, nokuti ndiri kuda sungano yekuyanana nokuwirirana mumugere munzvimbo. Anzore Changamire. Kumuregerera ndamuregerera. Asi tokumbira kuti iye kutuka ngasiyane nangu. Anogara achituka mwana yeyo. Kutuka ndo pamusha pekutuka nekudhakwa ipapa. Sumuka kana wakumbira regerero. Wauya nani semu?
vari kupi ndimai wako chienda kuna amai kuti amai ndiregererei nekukunyasai kwandiri kuita muruva amai ndiregererei nokukunyadzisai kwandiri kukuitai muruwa enda tona kugama taurisa saka ndakubvunza iwewe Eric shauri kuda pakutukwa kwako wanga uri kuda chii chinokuchenura mwoyo wako Tanzore Changamira ini zvangu handina chandiri kuda kuti andibhadhare asi ndoda kuti hunhu hwake huvandudzike semwana akaberekwawo chandingoda chete mari yangu yandakashandisa imari zvasvika $95 $90 95 Joyce Mudondo ndiyo chete zvauri kuda ndo zvandoda nende hazo kuti andibhadhara akwete kwaiwe mukadzi unotiwo chii Tanzore Changamira ini nani patandinotaura kuti murume wangu ndanga akanyakuvatiwa ini ndongozvisova muchito kuti ini unotiwo kuti ini handachandokwanisa kumutaurira nezvezvake kureva kuti haufundi ndinofunga asi murume wangu ndanga akatadziwa saka ndapa mubvunzo wekuti chinokusunungura ichii yekutukwa azvigamuchii yekuzonyeperwa nearegesheni yekuti iwo wanga uri kurara nemukomana Sidini unoti chii ndinozvisiya kwamuri Changamira ndiri munoona Simon apa wabatwa nemhosva yekutuka inove yawaregererwa newawakatuka yechipiri kunyepa kuda kuparadza imba nemazwi akaipa ana kusiyana neumhondi unoripa mombe imwe chete yekunyepera uyu mukadzi uyu wazinzwa mombe imwe chete yekunyepera mukadzi uyu handidi manyepo kana uchidhakwa dhakwa zvakanaka handiwazvinzi ogoripa mbudzi 3 kudari wazvinzwa kudzidzisa vanhu neunhu hwakashata mudunhu mangu mbudzi 3 musa yembudzi 3 ndei ndekudzidzisa unhu hwakashata mudunhu menyu oho saka iwewe uri kuda kutanga kudzidzisa unhu hwakashata mudunhu mangu aiwa kwete Changamira ndati chii kutaura kwamaita Changamira uri kudzidzisa ndati mbudzi 3 uri kuripa unhu hwako hwakashata ndiude munyika mangu ipenalty wazvinzwa isaitapo uchiri kuna mako
Ndapanzwa changana. Mumusha maunogara ndio uchatanga kuteerera vamwe vese vanogara mumusha imomo anenge atuka ataura mazwi anonyadzisa ndione yakuzonditaurira. Mwedzi ukapera usina kuya kuzonditaurira akatuka mudunhu ndinokutevera uchiri pambudzi. Saka wamupurisa achachengetedza vese vari munzvimbo anengotuka chete kutaura abusive language ndiwe ndokofunga iwewe. Saka pazvinhu zviviri izvi ndipo pane mhosva yako. Saka ende munogara zvakanaka nemukadzi wako. Mukadzi wako haana mhosva. Andiwa zvinzo mweya wekuda kuparadza imba kuda kuchengeta mukadzi wako zvakanaka. Simuka. Watiwo kuda mari yako idari handiti mambo vati nehunhu hwanga huchiratidzwa neuyu ane kodzero yekuti aripe naadzimai vakwavo pakuda kuedza kuparadza imba yenyu mombe. Naika nemazwi ake akutaura mukati meruwa vazhinji vachizvinzwa, varoyi vedu vedunhu rino vachizvinzwa, mhuka dzemusango dzichizvinzwa, anzi anori pambudzi nhatu kudai. Mapanzwisaka wazvinzwa Simon? Masivana mwana weduyo mambo wazvinzwa zvikuitwa nemwana. Enda unogara pasi nemwana womudzidzise unhu hwakanaka. Chisumukai nemakoti cost $95 unofana kuyaripa. Mune chamboda kutaura yokuti uyadzore pamusoro yechangamira. Miramira ti pamusoro yedari pamusoro yechangamira pamusoro yemakurukota. Ine muchindiona ndakadai ndini baba ndina amai ndiri chirikadzi mumba mangu chaimo mudanga mangu hamuna kana inoti mbudzi nengava variri wana wandinawo ndine vazukuru vandiri kuchengeta vakafirwa nevabereki. Saka mutoro pamusoro pemutoro ndaikumbirawo mambo ndaikumbirawo changamiri. Kukumbira kwenyu handiti uyu mwana wenyu unhu wake atanga kunwa doro manje. Makatanga kuziva rini kuti mwana wenyu anonwa doro haana hunhu? Munhu unomutsiura asi haanzwisi. Zvakafanana nembudzi kana munhu kudanga dzikaenda pane yamunotoziva kuti iyo iporosa haidzokei, iyo inodzoka. Saka mwana wenyu ndiye akupisa yamani. Ndizvo zvandiri kutaura inini changa chachikumbiro kuti baba ndiri kukumbirawo kuti inini ndiri chirikadzi iye anotochengetwa neni hashandi ndiri ndinotomuchengeta paari baba newana wake. Handisi kuramba hosha kuti ndaremera. Une mukadzi? Ndiye ndakasiyana naye nenhau yari handikuti ndakaunza kuno kuchanga. Mukadzi wangu ndakasiyana naye nenhau yandakaunza kuno kuti ndakaparadzanzwa nemwana wazvuru. Yakatongwa? Haina, ndakatoibhadharira ndakatobhadharira masamonero kuti ngatedzapinda nhasi. Ngaipinde nhasi titonge. Mai vanhu vachona vaisa vapo munashe vachona nemudzimai wangu havana. Aiwa vanotongwa in absence. Handiti vakanga vari kuziva kuti nhasi kune dare? Vakapuwa masamonero. Saka ndinotongwa default judgment. Sere mama. Mwana watora uyu mwana wangu haagari uko ari kugara kumutora shanga. Samono achenini ndakangonzwa kuti samono rakauya rakasirwa amai vacho. Inini handisi kugara kumba uko. Nditori kubasa kwandiri kumbobata ndiye. Zvekuti iye haana kupiwa samono racho. Asina kupiwa samono racho. Iye munashe wacho waarutaura. Mwana wako? Mwana wangu iye. Haana kupiwa samoni racho rakamhan'alirwa neuyu. Mupurisa akaenda samoni ndiani? Ndini Changamire. Wakapanda? Ndakasvika ndakapa amai apa panga pasina vanhu. Saka amai makatariswa kupa mwana wenyu? Mwana uyu akawana munda akugara pari kwakugara. Pavakasvika mupurisa ndakapedza ndangurira
vakati pana vanhu vabereki tinosiya pano. Ndakati baba mwana uri kwaari haana foni here kana mazivisi vakunokwanisa fona naye asina anofone zvarisii. Saka munakwanisa kana kumudza? Handina kukwanisa kumudza. Munhu kuti mhosva kuti makachengeta Samoni munhu achidiwa kudai. Ndakaisira kuti sikombisa vakafona ndakavatsana nguviri nhau yacho kuti Samoni namandisira ina handachandokwanisa kuita nokuti kutoti ndiritambire vakatonimanikidza kuti ndinotofanira kurisiya kana ndatotiramba ndichiti mina handisi munashe kwaari atori kumba kwake kumunda kwake akuzoti akashanya ari kutogara ikoko. Mamutaure naye munashe ndinotaura naye asi ndakatomiswa kuti iye anofona ngatinomaridzore muchinenge iri nhauka iyo maikakazomaaita sokuti ndinoaamutoro inhau zvichokwadi asi ndinzwe panokutaura kuti ndakataura nemupisa wamabo akati achadzoka. pamusoro itanane chiri kuitika pavabereki ava ndechekuti kutogara munashe chaiko chaiko ndakavabvunza kuti anogara kupi zvikatokozwa kuti anogara kutora shanga paanogara chaiko hatibazivi ndakati hai zvamati akabva kuno kumwedzi miviri yadarika kutaura kuti kuno ndiokumusha uko hakusati kwaane musha saka Samoni ndofanira kusiya pano nekuti ndipo pavabereki vake mumubata zvamati munofoni namba naye ndo mafambiro azvakaita. Saka imimi mwana ndewenyu anditi ane mhosva anditi zvaane mhosva ndiri kumuda kuti auye atongewa. Imimi vabereki vake ndiyo muchamudzira tsitsi futi. Saka ndiri kuti imimi mudzivisai mwana wenyu panext court date ndamupa mukana wekuti auye azozvimiririra achizvitaurira. Andii mazinzwa? Handisi kuenda kana asina kuuya judgment inoenda mberi anotongwa asipo. Handii mapanzo? Default judgment inenge yakutora nzvimbo. Saka iwe Craig nyora zita reuyu mwana angachifanira kupinda mukoti newe unofanira kunge uripo iwe. Andidika mumwe wenyu akashayikwa ipapa ini ndiri kuenda mberi ndichitonga. Tinotora dombo toisa ndio linomirira mupenyu. Saka 14 days to pay pamhosva yako iwe yaukapara nemuromo wako neunhu wako. Enda unoadresa unhu wako umire zvakanaka. Judgment ndiyo andataura kuti mombe imwe chete kumukadzi wakanyepera mbudzi 3 kudaro $95 unobhadhara mari yabiswa neuyu ndiwe wakonzeresa kuti agare apa ndiwe wamutengera siti. Saka tisunduka hako muende chitenda unotimba ndebhani muzukuru wane mari simukai